Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidza kuchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuno the Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina ari kutiisira musign language. Vabetera vachatitungamirira muhurukuro yedu ine musoro wenyaya unoti ndiyani anofanira kubhabhatidzwa. Kati pindemo kunomwe. Toda kutenda vateereri. Zvidzidzo zvese zvatiri kuita panapa vateereri. Patinoti the second coming of Christ. Tine shungu nechivimbo chekuti Mwari achitibatsira tigone kurarama nenzira yakadaro nekuita zvese zvinodiwa nhasi kuitira kuti tiponeseke vanhu vaMwari. Saka chimwe chinhu chakakosha chinodiwa pakuponeseka kwevanhu kubhabhatidzwa. Muzvidzidzo zvakapfuura zvekumashure mufundisi taitenderera panhau dzinowanikwa mukugarisana, but panobva paramba pachisiya mubvunzo kuvateereri. Vamwe vanenge vasazoti nyaya idzi todzigadzirisa sei. Then mukuteerera kwevanhu kuna vamwe vanobva vafunga kuti kana vanhu vairarama zvakadaro ngavabhabhatidzwa. Saka zvinonosiya sekunge zvinonzi anofanira kubhabhatidzwa munhu ane zvivi zvaiswa pachena kuti ndo zvaanga achiita. Anofanira kubhabhatidzwa ndiyani muzano raMwari. Ndoda kuti mutange nekuverenga kuna vaKorinde wekutanga chapter 1 verse ya 12 tichienda pa 13 ndizvo zvoka. Verengai 1 vaKorinde 1 verse ya 12. Yes. Zvandinoreva ndizvo kuti mumwe nomumwe wenyu unoti ini ndiri waPauro, ini ndiri waApolo, ini ndiri waKefasi, ini waKristu. Ko Kristu akaparadzaniswa here? Ko Pauro wakaroverwa pamuchinjikwa nokuda kwenyu here? Ko makabhabhatidzwa muzita raPauro here? 14 svikai pa 16. Ndinovonga Mwari kuti handina kubhabhatidza mumwe wenyu asi Krispo naGayo, kuti kurege kuva nomunhu ungati makabhabhatidzwa muzita rangu. Ndakabhabhatidzavo veimba yaStefana, asi vamwe handizivi kana ndakabhabhatidza munhu. Panapa chechi yaive paKorinde, Pauro ari kuvanyorera pari kuita kunge paita dambudziko mufundisi. Nekuti paipota pachipfuura nevaparidzi vakawanda vataurwa naApolo, anaKefasi nanaPauro. Saka chechi yanga yaamuzvimiro zvakaganuka-ganuka. Vamwe vachiti tiri vaPauro, vamwe tiri vaApolo. But Pauro akuedza kubvunza mani because aida kunyatsotsvaga kuti icho chakamboita kuti muve vaKristu chii? NdeApolo here kana Pauro? Ndobva apa azovabvunza mubvunzo zvikanzi makabhabhatidzwa muzita rani? Vabvanzwa kama kuratidza kuti Pauro ari kuzviziva kuti chinowisa vanhu kuti vasweta vatendi rubhabhatidzwa.
saka itotarisira kuti vanhu vanofana kuiswa nerubhabhatidzwo rwemunhu mumwe chete ane zita raKristu. Saka akuti kwemimi muri kudhivhaidhana kudaro sekunge Pauro ane rubhabhatidzwo, Kefasi ane rubhabhatidzwo, zvambofamba sei? Nekuti akakufirai ndiKristu mumwe chete, ende rubhabhatidzwo rwenyu rwamakabhabhatidzwa rwaive rwaKristu Jesu. Saka pfungwa inobva yaipapo vateereri ndeyekuti saka mukuona kwaMwari patinotaura nyaya yebhabhatizimu tiri kutaura chinhu chinofana kuitwa chakafanana kuvatendi vose. Ndaona kudautara pekuti zvinhu zvakubuda pandima iyo ndezvekuti hapafaniri kuva nemaboka pakunamata. Ndizvozvo ivo vanhu vachinamata Kristu mumwe chete. Ndizvozvo sezviri kwezvinezvo ukatarisa vanhu vanenge tinoti tiri kunamata Kristu mumwe chete, asi ukatarisa zvikwata zvacho zvekunamata zvakawanda zvakasiyana-siyana ende vachiita zvakasiyana. Saka toona kuti umukabhabhatidzwa mumazita ezvinhu zvese here izvozvo, kana kuti muzita raKristu chete. But mubvunzo waaitobvunza Pauro iye zvino izvi hausi kugona kubvunzika kuvatendi vese, nekuti vamwe havatodi kubhabhatidzwa, vanongokaruka vakutoita zvekunamata vasina kutobhabhatidzwa. Yeti Pauro ari kuisa pachena kuti zvipoka zvingazovapo hazvo, but chinototanga chatiita kuti tive vaKristu panoda rubhabhatidzwa. Ndopfungwa yakuta memaverengeri verse 17 inoti kudii? Pana Wakorinde wokutanga mabva ipapo endai ipapo Wakorinde wokutanga chapter 1 verse 17 inoti kudii? Nokuti Kristu haana kundituma kubhabhatidza, asi kuti ndiparidze evhangeri, ndisingaiti nenjere dzamashoko, kuti muchinjikwa waKristu urege kuponeswa. Ipapo ndo pandoda kuti mundibatsire mufundisi. Ndiye abvunza kuti makabhabhadzwa muzita rani. Saka pfungwa yaari kutaura pavhesi inodyara maonero anosiyana muvanhu vanoverenga ndima iyi. Vamwe vanobva kuti aiwa vabetera baptism yamuri kutaura iyi haisina kukosha, zvinoenderana nekuti munhu Mwari akudedzera kuministry yakadii. Pauro chaiye kutotaura kuti akadedzerwa kuministry kwete yekubhabhatidza. Saka zvinodyara mukana wekuti imimi mukomagivi munogona kutanga ministry yenyu moipa rimwe zita, asi muchiti isingabhabhatidze, nekuti mune muchiti ndakadaidzirwa izvi chete. Saka Pauro apa ari kuita kunge ari kuti haana kudaidzirwa kuti aite vhangeri nechekuita nekubhabhatidza vanhu. Saka panodyara pfungwa yekuti munhu anogona kutoita zvechinamato, asi ototaura kuti kwangu handibhabhatidze vanhu, nekuti Pauro chaiye ministry yake yenge isina izvozvo. Chandikubvunza kudai ndoda kudzosa vateereri papfungwa yekuti shuwa tinofana kubhabhatidzwa. Pauro ari kuti handina kudaidzirwa kubhabhatidzwa asi kuparidza vhangeri. Mukachitarisa manje kwaaifamba achiparidza vhangeri, vaaiparidzira kana vabvunza kuti toita sei, aiti bhabhatidzwa. Apa pamusoro atotaura kuti Krispo ndakamubhabhatidzwa Gayo. Saka ari kuti iye kubhabhatidza Yesu kunofanira kuitwa, kunyange isiri assignment yandakapiwa inini kuti basa rangu ndere kubhabhatidza, asi zvisingareve kuti vanhu havafanire kubhabhatidzwa. Matsanangura zvakanaka. Ndoda kuti muverenge kuna Johani chapter 3 verse 25 na 26. John 3 verse 25 na 26. Zvino nharo dzikamuka pamusoro pokuzvinatsa pakati pavadzidzi vaJohani nomumwe muJudha. Vakauya kuna Johani vakati kwaari, Rabhi, uya waiva nepi mhiri kwaJorodhani, wamaimbopupurira, tarirai iye unobhabhatidza, uye vose vanouya kwaari. Hanzi pakaita nharo dzekuti Jesu ari kubhabhatidza ende vanhu vakawanda vakuenda kwaari. Handiti chiverengai John 4 verse ya 1 na 2. John 4 verse ya 1 na 2. Zvino Ishe wakati aziva kuti vaFarisi vakanga vanzwa kuti Jesu wakaita nokubhabhatidza vadzidzi kupfuura Johani, kunyange Jesu wakanga asingabhabhatidze amene asi vadzidzi vake. Ndo pandaida kuti indibatsire kutsanangura pfungwa iyi. Mapanzwa here kuti vaitoti Jesu ari kubhabhatidza vakawanda, asi asiriye ari kuzviita literally kupinda mumvura. Saka ndopari kunzi naPauro, Mwari haana kundidedzera kudii? Kuti ndibhabhatidze. Haasi kuda kuti nyaya yebhaptism aibhata handidi kuinzwa. Ari kuti aiwa ndikatoparidza vhangeri, vanotenda vakatendeuka vanobhabhatidzwa. Kunyange zvaakuzoitwa naTimoti kana ndiSirasi, ndo pfungwa yaari kutaura.
ndaachida kuti pajeke kuitira kuti munhu anogona kuti aiwa nyaya yebhaptism zvinoenderana neministry yawadeedzerwa. Ministry yese ine chekuenda nekufamba kwevhangeri yakanzi endai naizvozvo muwaparidzire. Anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Hapana panofanira kushayikwa nyaya yerubhabhatidzo pese pari kufambwa nevhangeri. Ndozviri kubuda. Ndoda kuti muerenge kuna Mabasa 18. Mabasa chitsauko 18 vhesi ya7 na8. vhesi ndeya 7 na8. Akabvapo akapinda mumba momumwe wainzi Tito Jasper wainabata Mwari. Imba yake yaive pedyo nesinagoge. naKrispo mukuru wesinagoge akatenda kuna She neveimba yake yose. Navazhinji veKorinde vakanzwa vakatenda vakabhabhatidzwa. Right. Panapa vaKorinde inge atiudza kuti Pauro ari kuti ndakabhabhadza Krispo naGayo bedzi. Saka panapa pakutsanangurwa vanhu vanga vachibhabhatidzwa kuti Krispo paakazobhabhatidzwa aimbowa munhu akaita sei. Manzwa zvataura paibheri hanzi aive mukuru wesinagoge. Kureva kuti munhu unogona kutowanikwa uri mutungamiriri wechinamati, right, asi kana waparidzirwa hazvikudzivisi kubhabhatidzwa kuti ndinotori nechinamati chandinotungamira. Ndopfungwa iyi ndopatakananga nechidzidzo ichi pasi. Ndopatiri kuda kuti vateereri mubate kuti patinotaura nyaya yerubhabhatidzo haizi nyaya yemachechi. Krispo aitwa mukuru wechechi, asi anyatsoona kuti ndikuita musiya paduku, pane paroda kugadziriswa, akabhabhatidzwa. Toda kupindura mubvunzo kuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Verengai kuna saka kuti chero nemutungamiriri. Ndo mabudira iri kutoita even nemutungamiriri wechechi anofanira kubhabhatidzwa. Right. Verengai kuna John chapter 1. John chapter 1 vhesi ya19 kusvika pa20. Verse 19 kuenda pa25. Uku ndipo kupupura kwaJohani. Musi vaJudha vakatumira kwaari vaprista navaRevhi vachibva Jerusarema kundomubvunza kuti iwe ndiwe aniko? Akatenda pachena hana kuramba. Akatenda pachena achiti handizi Kristu. Vakamubvunza vachiti asi kudiniko, ndiwe Eria here? Akati handizi iye. Ko uri uya muprofita here? Akapindura akati kwete. Zvino vakati kwaari ndiwe aniko? Tigondopindura vakatituma. Unozvita aniko? Akati ndini inzwi rounodana murenje richiti ruramisai nzira yaShe, sezvakarebwa nomuprofita Isaya. Ava vakanga vatumwa vaiva vaFarisi. Vakamubvunza vakati kwaari, kana usi Kristu, kana Eria, kana muprofita wedu, unogobhabhatidzeiko? Saka varume ava kava dambudziko ravo raive pakuziva kuti Johani ndiani. right, asi chavaiziva ndechekuti kana munhu akauya ari muurongwa hwamwari, right, anofanira kubhabhatidza. yes, ipapo vanga vasina dambudziko. alright. Saka ivo vaitoshamisika kuti sei ari kuramba achibhabhatidza. Matsanangura pfungwa yandoda kuti mubata ndeyekuti vaive vaFarisi. Hameno mungandibatsirei vateereri vazoti vaFarisi vaive vahedheni kuti vanhu vaitoenda kuchechi. Ava vanhu vaienda kuchechi, vaitoenda kuchechi, vaiziva here Bhaibheri? Vaiziva Bhaibheri. Saka ndopandinoda ndinyanye kusenda mabhoti, ndoda kuti tipindure mubvunzo kuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Saka vakatouya kwaaibhabhatidza. Saka mukutaura kwanhasi vaive vanhu vechechi vakatoenda kwaibhabhatidzwa vanhu naJohani. Ndoda kuti muverenge munzwe 1 wavo kuna Johani 3. Johani 3 yes, vhesi ya1 to 3. Kwaivapo mumwe wavaFarisi wainzi Nikodhimu, mukuru wavaJudha. Iye akauya kwaari usiku akati kwaari, Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi akabva kuna Mwari, nokuti hakuna munhu unogona kuita zviratidzo izvozvo zvamunoita kana Mwari asinaye. Jesu akapindura akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwe kutsva haangaoni ushe hwaMwari. Mumwe wevanhu vaya vaivambotumwa kunoona John achibhabhatidza akazoverevedza usiku ndobva auya kuna Jesu. Saka pavakanoona John achibhabhatidzwa ivo havana kubhabhatidzwa nekuti vaiti tiri vechechi kare. Saka azouya usiku ndobva avoda kuveteredza Jesu akati taura chokwadi munhu waMwari ka, aiwa nemaitiro amunoita zvitori pachena makabva kuna Mwari. Hanzi Jesu akabva ati inzwai vakuru, murufanira kubarwa patsva mubhabhatidzwa. Pfungwa yandoda kuti jeke pasi ndeyekuti muri kuzviona here kuti Jesu achitoziva kuti Nikodhimasi aive munhu wechechi kare akamukurudzira kubhabhatidzwa.
zvireva kuti Jesu nhasi akasvika kumunhu anoenda kuchechi anomukurudzira kubhabhatidza. Because kune vakawanda vari kuita zvechechi asi vasina kubhabhatidzwa. Verengai verse 4 na 5 neverse 7 yacho. John 3 verse ya 4 na 5 neverse 7. Nikodhima akati kwaari, munhu ungagoberekwa sei kwava mukuru? Ungapinda zvemudumbu ramai vakarwe chipiri akaberekwa here? Jesu akapindura akati, zvirokwazvo zvinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haangagoni kupinda muushe kwaMwari. 7. Usashamiswa nokuti ndakati kwauri munofanira kuberekwa kutsva. Tsanangura ndoda kuti mungotsanangura apa. Tikaramba chingoti kubhabhatidzwa, kune vamwe vasina kuwana rombo rakanaka rekunzwa zvidzidzo zviya. Chii chiri kudiwa kuti munhu abhabhatidzwe? Nawo mukatarisa vanhu havaenda kuchechi, Jesu ari kuvatsanangura munofanira kubhabhatidzwa. Sanhasi unoyo vanhu vari kuenda kumachechi. Saka Jesu dai anga achitaura ainanga chaipo panoda kugadziriswa. Nekuti iye zvinezvi kune vari kuenda kumachechi Betera ende votobhabhatidzwawo. Asi ukachitarisa manje unoona kuti mabhabhatidzi vacho ndo akasiyana-siyana. Saka ipapo dai anga ari Jesu ari kupagadzirisa, aibva aprescribe here kaitiro kacho, aivanongedzera kune kabhabhatidziro wakanofanira kuita. Sepapa paakaita seya ari kuti iye unofanira kuberekwa patsva. Ndinopaona kureva kuti rubhabhatidzo zvinofananidzira kuzvarwa patsva. Pane mifananidzo 2 yerubhabhatidzo. Umwe uri kuna vaRoma 6 unoti kudii vhesi ya 3 na 4 Paul anoti imimi makabhabhatidzwa muna Kristu, makafa pamwe chete naKristu, mukavigwa pamwe chete naye murubhabhatidzo, mukamuka kuti mufambe noupenyu hutsva. Saka rubhabhatidzo runotoredzera kufa kuzvivi, munhu ovigwa muguva remvura, ozomuka chachisikwa chitsva. Saka munhu paanonyudzwa mumvura, kuti munhu wekare aipikisana nemirayiro yaMwari afa, saka tinondomuviga muguva remvura, ndopanyudzwa paya munhu ari kuperekedza uya wekare afa, uya muguva remvura anobuda mumvura muya chachisikwa chitsva. But mukadzizanganisa naJohani manje, paanenge ari muguva remvura pavigwa munhu wekare uya, mvura iyaya inobva yashanda semimba. Pakuzonzi kubarwa pacho. Saka mvura inosevha zvinhu 2 seguva kuviga munhu wekare paari kunyudzwa. Ari mumvura imomo yobva yashanda semimba pakuzobuda kwakuzvarwa. Saka zvinongonongedzera kuti munhu ngaaendwe naye pamvura inogonesa kuti anyudzwe pasi payo. But nekuti munhu anovigwa kamwe chete muguva, anonyudzwa kamwe chete mukati memvura. Uyewo nekuti munhu anobuda kamwe chete mudumbu ramai, anobudawo kamwe chete mumvura yaanyudzwa. Saka matsananguriro enyu mabva maramba kunyudzwa katatu matsananguriro enyu mabudiro azvinoita mushoko zvinobva zvaramba. Ndizvozvo chaizvo ateereri. Rubhabhatidzo rwemubhaibheri unenge uchifa muzvivi kamwe chete uchiiswa mumvura ka1 wobva waburitswa kamwe chete, katatu, kashanu, kasere, kagumi hazvisi mukati meshoko raMwari. Nekusanyudzwawo nekusatonyudzwawo hakudiwe futi. Toda kutenda, toda kupindura mubvunzo wekuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Rambai makateerera, tichambonzwa kambo. Mina sengatemwa ngegazi, ngatemwa nguye uJesu, ngatemwa ngomuso mkhulu, sengino wake pakade. Hlengwe ngegazi, hlengwe ngegazi, hlengwe ngegazi, hlengwe ngegazi, hlengwe, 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 hlengwe,
vateereri, tiri kuenda mberi nehurukuro yedu. Ndiyani anofanira kubhabhatidzwa? Iko zvino pastor vachativerengera kuna Luke chapter 7 verse ya 18 kusvika pa23. Luka 7 verse ya 18 kuenda pa23. Vadzidzi vaJohani vakamuudza izvozvo zvose. Johani akadana vadzidzi vake vaviri akavatuma kuna She neshoko rokuti, ko ndimi iye wakanga achinzi unouya here, kana tichakatarisira mumwe? Zvino varume vachisvika kwaari vakati, Johani mubhabhatidzi wakatitumira kwamuri neshoko rokuti, ko ndimi iye wakanga achinzi unouya here, kana tichakatarisa mumwe? Nenguva iyo akaporesa vazhinji hosha dzavo nourwere nemweya yakaipa namapofu mazhinji wakasvinudza. Akapindura akati kwavari, endai mundoudza Johani zvamakaona nezvamakanzwa, zvokuti mapofu anoona, vanokamina vanofamba, vana maperembudzi vanonatswa, vematsi vanonzwa, vakafa vanomutswa, navarombo vanoparidzirwa evhangeri. Vakaropafadzwa usingagonduswi neni. Matangira ari kuita nyaya yedu ateereri, John the Baptist anga ari mutrongo, saka aiudzwa mabasa makuru aiitwa naJesu kwakubva atuma vamwe vadzidzi vake vairi. Pavakaenda vakasvika, Jesu akatounganirwa nevanhu vakati, tatumwa naJohn, hanzi ndimi here akanga achinzi anouya, kana kuti toramba takatarisira mumwe? Jesu ndobva ati kuvakomana vachimbogara yako, ndobva aswera achiita zvakutsanangurwa mabasa akanaka Isaya. Kwakuzoti nguva yatifambeni, vati vakomana vaya vatumwa naJohn vari kubva, uyai pano. Zvikanzi ameno munonomuudza zvamaona. Saka vakomana vaya vachingoenda bedzi, vachiripo vakamira, ndobva abva ati, asi munhu akakomborerwa ake, munhu asingagombuswe neni. Jesu aitoziva kuti vakomana ava varida kutokanganisa chimiro chaJohn, vachiita kunge zvinonzi tamusiya ega ega ikoko. Saka vakabva vaenda vakomana vaya. Saka Jesu asara navanhu, ndoda kuti muerenge verse 24. Anoti kudii? Luka 7 verse ya 24. Nhume dzaJohani dzakati dzabva, akatanga kuudza vanhu vazhinji pamusoro paJohani achiti, makanga mabuda kundooneko kurenje? Rutsanga runozununguswa nemhepo here? Saka vanhu vasara manje vangaona nyaya yafambira vakomana. Saka vanhu vazhinji vaivabhabhatidzwa naJohn. Saka Jesu akanyatsoziva kuti mabvunziro aita vakomana, vanhu vanosara vakakuunika vachifunga kuti John aive munhu wefeki. Saka ndobva akubvunza vanhu vasati vaparira kuenda kumba, zvikanzi nai pamusoro paya gore riya randakanzwa kuti makamboenda kuna Jordan kwaina John, mainoonei? Asi maida kunoona tsanga dzekurwizi here? Saka vanhu pavaibvunzwa vaibva kuti wozunguza musoro kuti ayo. Verengai verse 25. Luka 7 verse 25 na 26. Asi makanga mabuda kunooneiko? Munhu wakapfeka nguo nyoro here? Tarirai vane nguo dzinobwinya navanogara zvinonaka vari mudzimba dzamadzimambo. Asi makanga mabuda kunooneiko? Muprofita here? Hongu ndinoti kwamuri, unopfuura zvikuru muprofita. Saka akaramba achibvunza vanhu papatenzi, vanhu vakutadza kuziva kuti chiko chiri kubvunzwa. Zvikanzi pamaendako kuna Jordan kwakwaita celebrity here. Vanhu ndobva vazunguza futi musoro vachiramba, zvikanzi muri right, because macelebrity atinoziva hawanikwe kudesert, vanogara dzimba dzemadzimambo vaine masutu akanaka. Zvikanzi saka kwaive nei? Asi kwakwaita muprofita here. Saka vanhu vakashaura kuti kabvunziro kana saka kakamira sei, ndobva wazongoshinga kugutsurira kuti zvikanzi very good, maitogona nekuti Johani muprofita ende anotopfuurawo profita. Akabva arumbidza Johani paya because akatoona kuti vanhu vanogona kuunika. Chiverengai verse 29 na 30. Verse ya 29 ya Luka 7. Anoti kudii Jesu? Zvino vanhu vose navateresi vakati vachizvinzwa vakati, Mwari wakarurama zvavakanga vabhabhatidzwa norubhabhatidzo rwaJohani. Asi vaFarisi navadudziri vomurayiro vakaramba kufunga kwaMwari pamusoro pavo, vakasabhabhatidzwa naye. Saka apedza kutaura kudaro musi uyu Jesu, hanzi vanhu vakanga vakazarapo, vamwe vakabva vati haleluya, amen, vachifara, because vaiva vabhabhatidzwa naJohani. But pane boka riri kunzi rakaramba pfungwa dzaMwari. Iboka ripi? RavaFarisi. Ende Bhaibheri rikubva rati pfungwa dzaMwari vakadziramba. Hanzi vakadzirambira pakudii? Pakuramba kubhabhatidzwa. Muri kuona kuti ezvino yakubuda iri kunzi vakaramba.
vakaramba zvaidiwa naMwari muupenyu hwavo zvekuti vabhabhatidzwa. Kwekutanga inogona kuti togona kuti vakashaya opportunity, but pari kufamba nhoroondo dzebhaibheri Jesu ari kunosvika pakutoti vanhu havakaramba. Ndikuona muda kupatsana. Saka pari kubuda pachena kuti vateereri ukaramba kubhabhatidzwa uri kuramba pfungwa yaMwari muupenyu hwako. Ndizvozvo. Because kune vanhu vanofanira kungoti I know the thoughts that I have for you. I know vanokurumidza kuda mapromises aMwari sterei. Iye Mwari ari kuti mapromisi ndinawo nezano randina reupenyu hwako ndinaro, but zano iri ngatiriiteka kubva kwekutanga kwacho. Saka kwekutanga kwacho runoda kuti atenda abhabhatidzwe. Saka vaFarise chavairambira chipa. vaFarise mukatarisa vanhu vekuti vaive nepavakanga vakagudukira ivo, Right. saka vasingakurumidzi kupengenuka kuti vagashire dzidziso ivo kwavari vaite dziri strange. Pavai vakabatirira apa ndepechihedheni kana kuti ndepezvinamato, vaitove mukunamata, ndofanoda kuti mutsanangure vaitove mukunamata ende vaitoramba vachiti tiri kunamata izvo hazvisirizvo. Saka mukubuda kurikuita ndima dzatiri kutaura vateereri zviri kuita kunge zvinonzi munhu ane dambudziko rakanyanya rekubhabhatidzwa munhu agara anotoenda kuchechi. Because pari kunzi vanyori nevateresi vaive mapublican people hanzi hazvina kumbovanetsa pavaingotsurwa naJohn nzi inini matax collector muri kubiridzirwa aibva atona zveshuwa zvaisavanetsa kutendeuka, but munhu agara anoenda kuchechi anoramba akabatirira kuti wakabhabhatidzwa zvisirizvo zvinotaurwa nebhaibheri anotowa kundituka. Anoti munoda kujaja. Inzwai vateereri, toda kupindura mubvunzo kuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. VaFarise vairamba, rizini rekuti nekuti tagara tinoita zvechinamato. Ndoda kuti muende kuna John chapter 5 verse ya 28 na 29. John 5 verse 28 neverse 29. Yes. Musashamiswa naizvozvo, nekuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake, vachabuda, avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Musi uyu Jesu aivaporesa uye anga agara padziva 38 years. Vanhu ndobva kushamisika kuti ndiani akuporesa kusvika vazosangana naJesu. Jesu ndiye akuabvunza zvikanzi muri kushamisika nezvizvi, ko kutozoti izwi remwanakomana parichamutsa vari mumakuva, vamwe vachimukira upenyu husingaperi, vamwe vachizomutsirwa upenyu hwekutongwa. Saka paitsanangura kudai aitaura nevaFarisi. Ndo vanoda kuti tiongorora. Vaverengei pazasi pacho munzwe pavhesi ya 31 kusvika pa35 yaJohn chapter 5 verse 31. Yes. Kana ndichizvipupurira, kupupura kwangu hakusi kwazvokwadi. Yes. Mumwe uripo unondipupurira. Ndinoziva kuti kupupura kwake kwaanondipupurira ndokwazvokwadi. Makatuma kuna Johani, iye akapupurira zvokwadi. Ini handigamuchiri kupupura kunobva kumunhu, asi ndinoreva izvozvo kuti muponeswe. Iye wakanga ari mwenje unopfuta nounovheneka, imi muchida kufara nguva duku muchiedza chake. Saka musi uyu hanzi vakaramba vakunetsana. Jesu achifunga kuti nezvaitika izvi vachatendawo, vakauya kuna Mwari. Handobva asvika pakuti musafunga kuti ndiri kuzvipupurira. Kune mumwe anotondipupurira anondiwitinesera. Ndobva vabvunza zvikanzi nhai varume, gore riya hamuna kutuma here vanhu vakaenda kuna Jordan, kuna John? Zvikanzi hamuna kupindurwa here? Mukuona boka riya raive boka rimwe chete. Zvikanzi ina makapindurwa wani? Ndobva varambowariziva. Zvikanzi imimi makangofarira mharidzo dzake kwechinguva chiduku, nekuti John aita kunge chaedza. Saka makangofamba muchiedza ichocho kwenguva duku duku. Nyaya payakanosvika pakuti mubhabhatidzwe, ndobva matsvenga. Maramba pfungwa yaMwari. Maramba pfungwa yaMwari. Saka muchaona kuti kune mukurarama kwatinoita vanhu kudzidziso dzinonzikwa kumachechi kana kupi, kana dzidziso yatiri kuita panapa. Munoziva kuti kune munhu anogona kuti fanika ingoziya here varume vai vakadzidzisa achifamba nezvidzidzo, anenge achifamba nezvidzidzo aritori muchiedza ichocho. Patinoitotaura kuti aiwa Mwari anovenga tsika dzakafumuka dzine chekuita neupombwe mukati mehama nehama. Munhu anenge achitoti ndo chokwadi ichi, anenge achinakidzwa nechiedza ichocho. Chiedza ichocho pachinonosvika pakuti next stage tinzwa mudikani bhabhatidzwa, atofuratira kana dzinyudzwa mumvura tavakutaura zvechechi yavo ane mazvonaka. Munhu ari kuratidza kuti
ari kuda zvaanoda iye. Chiedza chikada kuramba chichimuvhenekera rodhi yese, akaona chiedza chaakunomuratidza paroda kugadziswa achada. Ndo zvaive vaFarise mani. Saka mubvunzo patikuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa terere, tiri kuti munhu wese aratidzwa neshoko raMwari panga pachikanganisika, oita shungu dzekutendeuka, oda kugadzirisa ukama hwake naMwari. Munhu akadaro zvisinei kuti ungochienda kuzvisvondo kana kereke nechekare, Bhaibheri riri kutarisira kuti ubhabhatidzwe. Tisazoite dambudziko raiita vaFarise vairamba vakagudukira kunyange chiedza chiri kuvaratidza kuti iyi ndo nzira iri nani, voramba vari panzvimbo 1. Ndoda kuti muverenge nyaya yevaFarise pana John 10 verse 27 kusvika pa 24 kusvika pa 27. John 10 verse 24 kuenda pa 27. Zvino vaJudha vakamukomba vakati kwaari, uchativedza kusvikira riniko? Kana uri Kristu iwe tiudze pachena. Jesu akavapindura akati, ndakakuudzai mukasatenda. Mabasa andinoita nezita raBaba ndiwo anondipupurire ini. Asi hamutendi nokuti hamuziva makwai angu. Makwai angu anonzwa izwi rangu, neni ndinoaziva, uye anonditevera. Iboka remufundisi vateereri musarasike, ndiri kunyanya kuongorora Jesu aine boka revaFarisi vaitwa vanhu vaiita zvekunamata. Nekutaura kwemazuva ano tingati Jesu neboka revanoenda kuchechi. Ndizvozvo chaizvo. Saka paitaura dai vakasvika mumwe musi apa zvidzidzo zvekunzi ndini mufudzi wemakwai. Makwai ese anopinda nepamusuo. Even wafudzi wacho ukaona anojamba danga asi mufudzi kwawo. Mufudzi chaiye anotora makwai nepaningi. Makwai angu anonzwa izwi rangu. Saka paitsanangura iko vainyatsoona kuti murume uyu ko arikutaura nenzakasi. Saka vakazozviita zvivindi zvikati iwe ucharamba uchingotivetsa kusvika tikudire pachena ndiwe Kristu here. Dzidziso yaitwa ratidza kuti no ndiye. Saka hamene kuti chainetsa chii. Anditika asi vainyatsona kuti iyi dzidziso kai ndo dzidziso chaiyo. Hanzi ucharamba uchitivetsa rii zvikanzi nini chamuri kunetsaka. Ndofunga zvitoradza kuti hamusi boka remakwai angu. Kunamata muri kuitei asi hamusi boka rangu, because zvinhu zvingadai zvichigashirika. Kureva kuti vatendeka togona kuva tichitonamata asi mumaziso edenga tisiri pati yeboka remakwai aMwari. Because kana ari makwai aMwari, ndakaudzwa kunzi vanofudza makwai vanonyanya kushandisa izwi. Makwai haanyanyi kushandise kuona munhu. Muridzi wemakwai anoshandisa voice. Akangodedzera wedha ari kuridza chipendani, dzikangonzwa chipendani ichocho kuti dzinochiziva dzaakutera. Saka chiri kutaurwa naMwari ndechekuti nyaya haisi yekuti tiri vachechi. Nyaya ndeyekuti tiri kunzwa here Mwari achitaura. Ende tisaite sevaFarisi vokuti vanongoiti iwe uchativetsa kusvikira rini. Inzwai vateereri, zvimwe zvinhu kana zviri kujeka mukunyatsoona kuti iyi dzidziso ndeyaMwari. Mwari haatarisira kuti tiomese mwoyo yedu. Ndo zvaiitika. Saka aona kuti vanetsa pane zvaakazoita pandima iyoyi. Ndoda kuti muende pana John chapter 10 verengai verse 39 to 41. John 10 verse 39 kuenda pa 41. Zvaakaita zvino vakatsvakazve kumubata, asi iye wakapukunyuka pamaoko avo. Zvino wakaendazve mhiri kwaJorodhani, paya paibhabhatidza Johani pakutanga akagara. Vazhinji vakauya kwaari vakati, Johani haana kuita chiratidzo, asi zvose zvaakareva Johani pamusoro poyuyu ndezvazvokwadi. Saka hanzi aona kuti nyaya yanetsa, akazoti aganimboparidza ndakanyarara. Hanzi vaida kumutaka ndobva apukunyuka. Ndobva atanga kufamba akati ngatimuteere. Ndobva aramba achiita zvikati ngatimuteere. Uyu ari kuenda kuna Jordhani. Paya paibhabhatidzira Johani. Handobva angonoyambuka pamhiri kwaakugara ake ipapo. Pasaiti paibhabhatidzira Johani papa. Saka chaaizviitira aida kuvaratidza kuti varume chiri kuita kuti tikonane rwendo rwesou. Dai makabvuma starting point inei. Kumberi uku ungadai kwatoreruka matoo makwai angu. Saka hanzi agara kudaro vamwe vanhu povhowo zvayo. Ndo yakabva yaikoti ndopandakabhabhatidzirwa kapanapa. Vachiyeuka Mwari ndopandakabhabhatidzirwa kapanapa. Hanzi vese vakatangototi hanzi vakabva vatanga kufunga John. Panguva yaJohn anga atofa. Zvino munombozwa kuti muchinda yaka aiwa muchinda aiparidza ndopandakabhabhatidzirwa pa. Hanzi vakawanda vakabva vatotenda Mwari. But vaFarisi instead yekuti vaziva kuti ndopatakatombouyavo. Asi tikaramba rubhabhatidzo hanzi vakaramba vakasindimara.
Saka pfungwa yatinayo vana vaMwari pamuri kuteerera, munhu anofanira kubhabhatidzwa haasi munhu ari kubva kwatinofunga kuti kunoitwa zvechipfambi, vanoraradza, vanoita zvemadrugs. Ivavo vakatenda Mwari anovana, but vamwe vari kutasirwa kuti vatendeuke, munhu akatoperera ari kuita zvechechi, but chiedza pachiri kuramba chichiwanda, uchiratidzwa pari kukanganisika nemweya waMwari, bvuma kuti Mwari akuratidze nzira yekufamba nayo, worega kusindimara. Saka vaFarisi venguva inoi vanhu vanotoenda kuchechi, asi Mwari ari kuti dai vabvumo pfungwa dzina Mwari pamusoro pavo. Pane nyaya zviri kungorehwa muchidimbura ndezvekuti chero uchienda kuchechi cherechedza kuti wakabhabhatidzwa here, kana uchiti ndakabhabhatidzwa wakaitwa here zvinobudiswa nebhaibheri, zvekunyudzwa kamwe chete mukati memvura zhinji. Kana wadaro unoti yes, ndakabhabhatidzwa. Rambai makateerera vateereri, ngatimbonzwa kamwe. Pasi rino rizere makuva, kurwara nerufu, hatigoni kuzvinzwisisa, asi gare tariro yekuuya kwaJesu ndiyo inonyaradza. Kana tazoenda kudenga tichazvinzwisisa, Jesu achapukuta masodzi ose. Hakuna kuchema uko, tichafara kana taponeswa. Kana Jesu achinge ouya, wamanda icharira, vakafa muna Jesu Kristu ndivo vachamuka, vapenyu vari muna Jesu vachazoshandurwa, tosangana navo kudenga kusisina rufu. Jesu achapukuta masodzi ose. Hakuna kuchema uko, tichafara kana taponeswa. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nemhukuro yedu Ndiyani anofanira kubhabhatidzwa yatiri kutungamirirwa naBetera. Toda kuti pastor vatierengere kuna Matthew chapter 21 verse ya 23. Matthew 21 verse ya 23. Wakati achipinda mutemberi, vaprista vakuru navakuru vavanhu vakauya kwaari vachidzidzisa vakati, munoita zvinhu izvo zvine simba ripiko? Ndiani wakakupai simba iri? Jesu ndo rakaremukira rekupedzisira rekuwanikwa pacheche paJerusarema. Saka unosangana munhu wongoine basa rawafambira wada wapedzisa mushe, akasvika mutemberi muine hama musiri kuita zvakanaka, kwakutandanisa vanhu vaine machisaona. Saka paakazvita izvi vaive vakuru vechechi nguva yavaitova, saka aisaona kudara kabva aenda akaiti kumusha wepadhuze weBetania, mangwana kusiri paakadzoka chechi yakamhomera, vakabva vamuona zvikanziva kungatiudzoyo. Ndiani akakupai simba ramunosvika muchiita kuti munoti challenge akanaka? Saka vaimubvunza ndoti nyaya yatatu kudzidza vaitwa vanhu pachechi, nyaya yekutoitikira pachechi. Zvikanzi akakupai simba iri ndiani? Ndoda kuverengere vateereri mapinduro akaita pana Matthew 21 verse ya 24 to 27. Matthew 21 verse ya 24 kuenda 27. Jesu akapindura akati kwavari, neni ndichakubvunzaiwo shoko rimwe. Kana mukandiudza iro, neni ndichakubvunzaiwo simba randinoita naro zvinhu izvi. Rubhabhatidzo rwaJohani rwakabvepiko? Kudenga kana kuvanhu here?
vakataurirana vachiti kana tikati kudenga uchati kwatiri vakakuregererepo kutenda, asi kana tikati kuvanhu tinotya vanhu vazhinji nokuti vose vanoti Johani muprofita. Vakapindura vakati kuna Jesu, hatizivi. Akati kwavari, neni handingakuudziwo simba randinoita naro zvinhu. Anozovabvunzwa iye haana kuvatsundwa, akaziva kuti dambudziko randikuita nevarume ava risekuti vanonamata Satani. Mwari vanomuda, basi pane panoda kugadziriswa panoita kuti mafambiro ese abude zvakanaka. Saka akabva vabvunza zvikandadzwa mubvunzo inovarume, ndetine mubvunzo wani mukandipindura ndoandakupindura ivo zvikandibvunzawo zvikanzi kakubhabhatidza kaita Johani kani kekuti anotora munhu wonyikwa mumvura kawani woburiswa kana watenga. Kakubhabhatidza kaite kufunga kaJohani here kungozvifungira kana kuti pfungwa yaitori pfungwa yakabva kudenga kuna Mwari. Anti vaungobvunzwa wacho ndokuti vakati just give us 2 minutes. Andopa vakutaurira pachikona andopa vati tikati zvakabva kudenga, tikati zvakabva kudenga. Next question achatibvunza mukomana achabati saka ini sei musina kutenda kuti mubhabhatidzwa. Zvikati ipapo wangwani saka tonotokuvanei mumwe ndobhabhatai tikati ugairero kufunga vake vanhu vakazara vese muchechi havanotiona because vanhu vese vanobvunzikana kuti John muprofita akabva kuna Mwari. Saka yakabva yasiya yaya ndobvaazokakari chirungu chinoti ukenotitero inaoedze chirungu vakaita kuti hano hatida kupindura nhasi hatikuona zviaokati kutenda vateereri kuti usazvise pakumanikana pakurana uchida kuita kurukuni zvenga uchida iri nyaya yezimbwe yekuti ubhabhatidzwe kunininawo kuti kudara kune vamwe vanhu vatori vatungamiri vasingadi kubvuma nyaya idzi havadi vatinoda zvavanoita vane vavari kutungamira. Saka vanoti tikadai so vanhu havanobva vaona saka munhu anoda kuti achenjera ndiwe ari kutera mutungamiri mukunzwa mese asi iye anoti tikaratidza kuti tabvuma vanhu ava vanobva vazviona. Saka anogona kuitira iwewe kuti aramba akakudzivaidza. Saka pakudzivaidza paanoti vanhu varamba vachiyambare ikakakuzisana kachitoveende kuna Kristu aivatiteerei izvozvo. Saka atoipa kadopfunga yatataura Paul yekunzi Kristu kana Kefasisina kuti tinofanira kuendeswa kuna Mwari. Izvi patitori munokustudio atereri hatitoda kuti muye kwatiri, toda kuti muende kuna Kristu muponese. Saka hatifane kusuyenzi vakabatikana kuri kuedza kuda kuningiririra mairi. Saka ainzi Jesu aona zvadaro semazuva akanga akupera akabati ndoabatsira sei ndobati akandivaudze dambudziko ravo ndoda kuti muverenge mudzwe pavhesi 28 kusvika pa30 apedza kuti andikuudze patakazona kuti no kandivabatsira akati Matthew 21 verse 28 enda pa30 zvino munofungeiko mumwe munhu akanga aine vana vaviri akaenda kuno wokutanga akati mwana enda nhasi kundobata mumunda wangu wemizabhiri. Iye akapindura akati handidi. Asi pashure akazvisvika mwoyo akaenda kuno wechipiri akataura saizvozvo. Iye akapindura akati ne Ishe akasaenda. Jesu akabva vapa kanyaya vasazvaenda because ava hatiri kupindura. Iye akati handikudze vakabva vangoerana pane kudhara enda maketu ndobvaenda kunokutanga kati mwana ugozvida mugadeni andokutanga akati handii akopindu hanzi aenda painobvazo nezvonoaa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  kuenda munda unoshanda azozvitira akati badhana kuzoenda. Saka Jesu akubvunza vafarisi vavanje akabvati saka kwakomana ndiwavo akaita kuda kwababa nderopi vakapindura kuti verse 31
ndoupiwo kuna ivavo vaviri wakaita kuna kwababa vake vakatokutana Jesu akati kwavari zvirokwazvo zvinoti kwamuri vateerese zvifere vanokutangirei kupinda mushe kwavari saka ivava vanozoti nyaya iri kuya kwavari vakambotaiwa wekutanga kandiye akazoenda ukati wozikungobvuma kubatsira usina kuenda zvinhu muri very good wekutanga zvishuva ndiye akaita kuda kwababa but kandi chikuudzai kwavamene munomboziva here kuti muchashayikwa kudenga kungozara nevanhu vaive vateeresi nezvifere vaimboramba mari pakutanga vaimboramba kumari pakutanga vanazogwa shoko vanezvezvesara kuzadza kunzvimbo dzinoitwa zvakaita vanhu vanoratidza kuti munyaya yekudzidzai vanoita sekunge vakuramba mari vanhu vanoziva kuti vamwe vacho ndopane vamwe vaiva kutotifonera pasi vakusenda mameseji kuti tinoda kubhabhatidzwa toita sei kwatirere vanova kutofona vachibvunzwa kuti tobhabhatidzwa todii kureva kuti kutanga kweupenyu hwavo vairamba mari asi vazoona kuti asisiri kunazere kutadza kunamata munhu akandisika ivi nzere pani saka vari kutifone vachibvunzwa kuti tobhabhatidzwa seimoona saka kuti vanhu vakadaro ivavo vachawanikwa mushe hwamari imivaienda kuchechi moshayikwa rizini ndeiri kushayikwa vaenda kuchechi yabatikuverwa nokuti johani wakauya kwamuri nenzira yekura mukasamutera asi vaterekise zvifere vakamutera imi makati muchiona izvozvo hamuna kuzosvika mwoyo mukamutera muona nyaya zvajesu akutika vaterekise zvifere vari kuya muna vanhu ende pavari kuya zvikutoitika mumazise vanogara pakuchechi vachitozviona kuti ari kunza kuenda kuchechi hanzi akabhabhatidzwa saka jesu akuti paimi vafarisi chirwa makatuma vanhu kuna jona achibhabhatidza ndobva matoona zvifere nevateresi vachitendokobhabhatidza asi pavakazviona anofaifanokugorwa kweanhu anopakaikizvo mukaiona kuzonzi inyaya yezvifere asi saka mukuona ezvizvezvi zvaive zvifere vaya kana vakuna mari kamarana wakasi ufere hunopera ezvo vakatonamata mari vakasunga vafarisi vakaramba pfungwa yaitaurwa naJoni inova pfungwa yamari yekuti munhu atenda akatendeuka bhabhatidzwa unyikwe mumvura kamwe chete wokudai pakudare kweshoko randiridzavira munhu anenge ari mhomo kana kuti iri mbavha murairi oteera chirongwa ichi otonzwa bhaibheri sabata ramwari izuva rechino ototi ndoita sei mumarabhanata achada kuita pechishanu pakutoda pechino saka but kune vagara vachitoenda kuchechi vanongoti ane chechi yake yapera havachazvike mwoyo kuti sei vanongozi ane chechi yake vanomuona kuri kunamata saka vari kungoitawo iwo ndokutaurwa najesu panyaya hamuna kuvhunduka sei kuti munhu uyayo embavha yaitinetsa murai akaenda vakatoona achibhabhatidzwa mumudzimu dzamaraeva zvavakusanangirwa i ende vakutomuona achifamba sasakati kwederiwemene kuchechi havazvizvive munhu vateereri munhu anofanira kubhabhatidzwa munhu wekuti muzvidzidzo zvinenge zvichiuiswa namwari unoona kukanganisa zvokudzamira kuti nari ndoda kutanga ukama hutsvanene unogona kudaro uchitoenda kuchechi kare unobhabhatidzwa mwari okupa simba rekufamba munzira yechechi dambudziko raive nevafarisi risari dambudziko pakati pedu nhasi vafarisi vaiti tagara tinoenda kuchechi saka patikutotaura zvidzidzo izvi ndingambomagiva imi ndaikonai kungonakidzwa nazvo motongoti kungoti chirongwa checho nguva yachinobuda kare kungoti varikutaura havasi vanhu vari kuzvinzwa isi tagara tinoenda kuchechi mwari paari kuisa zvidzidzo izvi kuda kugadzirisa pamuri kuita musiyamani parikuonekwa namwari kuti panoda kugadziriswa saka bhaibheri kubva rati kupfani nevanoita zvakaipa bondi nyaya yaivanetse kuona because vanobvapinazona tiri pano ende bhaibheri raramba chipano ndiripo murume womunhu bhaibheri raramba kuti tirambe tidane murume womunhu saka vanobva vakasika vauya vatitambudziko nesu vanoenda kumachechi tinoramba tiri kudhifenda kuti ndiri wakefasi ndiri waapolo ndiri wapaulo paulo vanobva vakuzedzei
Zvakakura kuti pano tienda kuchechi yakati, indenda kune yakati. Hamuzivi kuti kubhabhatidzwa ihwani runotiuyisa kuna Kristu. Ndozvokutaura Bhaibheri panapa. Saka haufaniriwo kuti woramba uchienda kunopira midziyo kuti chechi yako inobhuya. Iro Bhaibheri raisa pachena. Woramba urin'anga. Iro Bhaibheri raisa pachena kuti kukanganisira Mwari. Wona mbavha nemunhu inopane chidzidzo ototendeuka wobhabhatidzwa otanga kuita zvinodiwa naMwari. Mwari dai akatibatsira vatete ipapa mufundisi mukupa vataita chidzidzo ichi zvakaitwa naJesu paairamba achinetsana nevafarisi mabhadzo maakazofamba kuenda kuna Jordani aiedza kuti vameka rwedu rwese tikungokonana pari kutaura kwanazozoiti tirikurasana pari ikurasira pari saka ndisakakawadza hei kurasira pekutangira pakuandana navo kuna Jordani kuti panopadziva unogona kurapaurukurukuno kuti varumahatondirasa kudzidzisaokunotirasa indwa chimwe chinhu chinojekesa kufa ndodava kudzairisisapoti nekuti muri hama dzamuwekire kwamaitova taengu vako taiona pasisa chikodzero chekuti ubhabhatidzwe wagara uchienda kuchechi panokurasira inainzai vaterere panobhabhatidzwa saka maona tasabana nenhasi kuenda paparobhabhatidzwa kuti muone kuti when we can kutanga tese parobhabhatidzwa muone kuti rwendo kumberi runonetsa zveshuwa jesana kuzara kuenda kudenga ende ndowaekuzopedzisira anozosvika kuti patenderi yavo akatovati mbeiyasiwa radoko kuna kuti mukunamata mahara ndaedza kukudza kuti dai mabhabhatidzwa tarisana ndobva kuti Jerusalema ibeiyasiwa yadoko mashoko anoita kuti usare chidzidzo chako riri domo nekutsanangura kwakuita muranda waMwari. Zviviri ngatizviteerere kuna Mwari kuti Mwari tidetserere. Kana mukaita mibvunzo pane urworo huri kubuda muno tsvakai-hama kana shamwari kana vavakidzani kana mumabasa chaiko vamunoswera navo vanopinda sabata ramaSeventh-day Adventist vanoziva kwekuenda nemi kuti mubatsirwe pamibvunzo iyi kuvanga kuti vabhatidzwa kana mamesere vamwetidaura kubhabhatidzwa ndodii chero vanoda kubhabhatidzwa uyazoziva kuti havana kubhabhatidzwa tsvakaivazivawo vanoziva kutungamirirai kuti mukabhabhatidzwa sendi mubhabhatidzwa kana kuti unogona kufona kana kutumira meseji panhare dzinotera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086 ravakuitirei zvakanaka vakuchengetei tisangane chikamu chinotera. Wanga waenda kuna Jesu yere wasambwa muropa renyenye unosimira mutsa wake ere wasambwa muropa renyenye wasambwa muropa roere renyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa renyenye unofamba naye mazuva ese wasambwa muropa renyenye unozorora kuna Kristu ere wasambwa muropa renyenye wasambwa muropa roere renyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa renyenye kwambo asvika unochena here wasambwa muropa renyenye wagadzirirwa dzimba dzekudenga wasambwa muropa renyenye wasambwa
wakachena oyere wasambwa muropa renyenye. Rasanguva iyo inesitema usambwe muropa renyenye. Kunetsime iyo inowerera sambanyi muropa renyenye. Wasambwa muropa roherere nyenye. Moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa renyenye. Wasambwa muropa roherere nyenye. Moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa renyenye. Moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa renyenye. Moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa